nekuda kwezvikonzero zvataitirana mumamisha pakugara. Murume wangu anga asina respect nezvaindiitira, anorora kasingagoni. Mukuroora make anotora mukana wokundishoropodza, chakazondidzimba pamukadzi wapedzera kuroora nedakara yanova iye aita kuti nditi handichada. Akandiudza inini kuti handinake, ndosaka ndatora chembere yangu ndoinondinakira. Plus inini handishandi, chembere inoshanda ichimujusira mai aitaimu wachifonerana. Saka ndakarwadziwa kuti angandiudza kuti handinake pawana fozo zoti handinake nhasi. Kumashure kwese ukaini kumbozvitaura zvese izvozvo. Plus takashanda pfuma ipamba, hatori mukana wekuti anoenda kumba kwedu kunoroora. Andosaudza kuti kana mashanda pfuma dzingave mombe dzakawanda, wotsvaga umwe munhu wekuti anoroora wodya naye. Saka izvozvo ndo zvakanyanya kundibata. Ndisandati azvinani hangu kusiya, nokuti pakutanga ndakambomuregerera aroora wokutanga ndobva paradza pfuma yese. Ndakatanga futi kushanda zvimwe tiri pamwe chete ndichifunga kuti achawa nepfungwa yekuti chirega ndiende kuroora mumwe wangu nokuti ashingirira nezvandikamitira kumashure. Asi haana kutora mukana wakangoenderera mberi nokundishoropodza. Ndozvidingindira randamurambira iro kuti hazvinani hedu tisiyane, kuti hazvingaita kuti ndingave mushandi wokuti akauya mukadzi ndiororiwa, ini ndiripo pamba, hakuna mombe inoendawo kwedu. Kana munhu yaenda wodzoka kuti aya madzimai tichidzokera mumba tinogara futi tibuilde futi imwe life. Saka ini ndine shure yekuti kana tashanda zvino anofanira kunororawo kumba kwedu. Vana 4 pasina kana mombe yaenda wokochesa magirlfriend kana kuti vakadzi vanouya. Ndo zvimwe zvakanyanya kundibata izvozvo. Plus paakaroora mukadzi yeyu apa kuti ndiye kumhan'ara, akatora mukana wekuti mumba manga asingapinde zve2 years achinorarama ari kumba kwake, nokuti mabi angu inaigara kwamwene ndokwavairarama vari, kana yomba kwangu airara pasofa. Chaunopikisa chiri kutaura nomukadzi wako ari kuti iye hachakuda nezvikonzero zvapiwa uchidwa. Paunoziva chaunopikisa pazvikonzero izvozvo? Pikisa tiri paari kutaura kuti ndakati nini anake pandakatora mukadzi wangu iye ndakati watora mukadzi kuti nini handikunakire. Saka kana yamuno manje nyaya anenge akutengesa kuti awaniri support. Plus nyaya iripo hombe yati kunetsana nodzimba yangu kana kuti tukeza kutaura ndagara naye tisingapindire mumba manyepa. Nayo iripo ndekuti mudzimai yangu akandisunga kubva ndadana mukadzi wangu. Kuzviziva sei kuti iwe mukadzi wako akakusunga? Zvinotipa proof yekuti ndokusunga mukadzi wechi? Kwari iye zvaita asi kuno mumwe zvasingaite. Mushure mezvirondo vanhu akabata mushonga yake yaaishandisa yange muchikwama chake ndinayo. Yabva ipapo Shamari ndinokanano. Unoziva sei iwo wati kuti ndiye yakakusunga? Unoziva sei kuti ndiye yakakusunga? Pano kuda iye wakaroora mukadzi iye ndiye yakakusunga kuti iwewe umbonzi inini uyu ashaye mushando kuda kwakuti akandisunga. changamiri kumumba zvaita kuno mudzimai wangu, kuno mudzimai wangu naye wachine zvasingaite. Ndati unoziva here kuti mukadzi unogona kutora kana ave wechidiki, ukuziva here kuti anogona kushandisa kukusunga iwewe zvoita kunge uyu ndiye ano problem, iye ano problem, wosvika pakunzi iwewe hauchada mukadzi uyu, kuti iwe urambire uri kupi kuna iye unozviziva here? Kuna uyu wachisingaite ndechangamiri. Zvinoda kutaurira kaiwe. Alright, Shamari, tingangoenda uri kutsvaga ruzivo zvako kuti pamudzi mungu wangu ataure zvinhu zvinoita. Manje mudzimai wako ari kuti haachakuda, unoti kudii nazvo? Kuramba ndisikurambiwa, asi pane zvikodzero zviripo zvinoti mukadzi ungabara nechikomba. Iwe manje pawatangirwa ka uri kutorambiwa nhasi, iwe hausati wauya kumhamara chikomba. Ndakatomhara kudhara chikomba. Cheko. Asi kuziva kuti ndasvika. right, Neki. Nyaudi, rekodi yatinayo last time, saka takateerera wamubatira mukadzi wako uwo yokuti wamuti haanake handiti Maifana kurambana nhasi, maifana kurambana svondo rakapera iro. Asi mambo vakati ndakupai mukana kuti chiendai munogara pasi, vachitotuma baba vamusikana wekuti chigogo enda unonzwa kuti mukwasha wese munhu ari kuti auda mukadzi wake, ndizoka
munonowirirana kusvika papi. Ini ndotarisira kubva ipapo pamunenge mataura nezvamunenge mawirirana ndo patakasira ndizvoka kwese kusanaka takanga takunzwa kawo, right? So kureva kuti nhasi toda kuziva kuti mapapi panyaya yokuti mimi makawirirana chigogo yapano baba vabereki vako vari kupi mukomana maripo yai kuno baba atingataure kuti kwana mukurungai wenyu tototi mimi ndokune mwana ana mukurungai makazogarirana pasi here muchionesana nenyaya yemwana kuti zvinhu zvangade kumira sei? Pamusoro nofunga tichibva kuno chandakatanga kuita kubvunza kwangu wandabereka inini ndizvozvo kuti mwanangu mashoko yatapiwa namambo yaye wayanzwa uri kufunga sei? Wangu inini akaramba akaruma dombo akati inini nezvemurume handichada. Ndobva Mukwasha ndobva ndifonera ndobva ndamuti Mukwasha mamiriro yakaita nyaya dzako ndamboedza kutaura nemadzimai ako yari kutaura kuti hayachada. Inini sababa handisisinai kwandichaenda ndakumirira kuda kunzwa changamire kuti vachaiti kudii. Alright. Okay, pakanaka chigogo. Saka Mukwasha pamasvondo maviri aya haana kuuya kuti imimi kupakonya mumubvumire kusvika? Akauyawo here kuti ateere madzimai ese nekuti nyaya haigadzirwe pafoni kai. Uyezve iwewe chigogo hawaikwanisa kutaura nemwana akaye murume wacho asi panditi waiva paimba yokunzi tauriranai kava auyawo. Saka ndoda kuziva kuti uyu Mukwasha ane nguva here akazouya muchimuti mimi taurayo nomukadzi wako muimba umu kana kuti hamubvumire kana kuti izvozvo, nokuti ndozvinotipa vision yekuti iye pache zvake ane kufarira mukadzi wake here kwanga achiita pamasvondo iwaya kana kuti aiti kunonga akurara ikoko masvondo rese. Inini sababa ndaitasira kuti Mukwasha ndiye achauya sezvo dare ranga randiti endai munodi kuti Mukwasha kuti kezvanhu ndava nenyaya yangu yamambo haanai kubvira uya kwandiri achitaura nyaya yake kudzamara tidzoke padare nhasi. Right. Saka nengi Rodrick right topa mukana taura nofunga tsana vanogara kutaura ndari mashumiswa ndikasvika kuna baba chaiwo ndakatoenda ndikatogara pasi madzimai yangu tikatotaura asi kuti pamwe mashomo angu vasina kusvitsa kuti Mukwasha akauya tichitaura zvokuda kuti zoredzani tivakeitaura kuti kudii taiti mudzimai kutadzira kunowanika iwe ukatadza zvokatadza inini zvakutaura zvoenda kutadzirawo ngatingorega tichenge tichivana vedu akati inini kumba pane zvinhu zvisikudzwa kumba asi zvinhu zvangu zvikumba zvisakuona zvese zvichipadza ndokunyengedza kwaindiita ndisakuona zvichibharadza kana imba ikoko ndisakuona zvese zvichipaziva nokuti inini ndichazosunga mbanje newana ikoko ndikaona zvinhu zvangu parari ndikusungisa saka tikaona ngesimunhu tikutoenderana mulaini rimwe chete asi kuti baba vangu vasina kuvasvitsiwa nokuti vanogara kupi kana wanetsana nomudzimai izvo vabereki kana munhu wanetsana nomudzimai handika kana atama aenda kumusha kwake matadza kukwirira mudzimai anopfingwa patsva handiti unozinzwa muchemu kwete kuti aita zvokuda kutoita zvokutomubhaizira bhosi munhu anotofungawo kunge iwe otomufimba zvozvo vakamuita pakutanga zvinova una kumutsvetera zvakanaka kana asi akukuramba nokuti waifanira kumufimba futi paukadzokera kumba kwake kutomukonza patsva right. Mudzimai wangu ndakambara nechikomba chanowatiza rawangu aiwa zvese zvozvo zvinodambudzika uri kuita nyaya mbiri kaiwewe yako ichikomba iyo kai chiigadzira iwe iite iwewe paukapiwa namambo iwo mukana waukapiwa namambo
wataura izvozvo ndo zvawafana kunge uchiita iwewo waitofana kunge watombokanganwa nezvekumba kwako takutonza kuti 1 week yese waitokonza munhu uriko asi dare raona kuti iwewo mukadzi uyo hauchadawo nezvo nekuti panguva yese yakapiwa namama ungadai wakakwanisa kuenda zvine uri kuti wakaenda zuva rimwe chete kwete changani kuti ngata zuva rimwe chete ababa varipo vanondisikana iwe kubvunza baba Changamire vakakupai mukana ende Changamire avarambidze pfungwa dzako dzakufungana kuti anonhamo ndiwe saka isi toda kunzwa kuti iwewe uri kuti kudii pamusoro pomurume wako nhasi chinotaridza kuti uchada nozvake chii ita process Changamire makabata mari vake muenda kuna bobo yenyu musika na bobo yenyu moza ti baba ino zvokwasha nyinyi nhasi achada ndakumuramba munomudare zuva ranhasi mudare chikandela ndakuda kutsvaga mumwe ndikourawo ndomoza bobo yenyu inini zvako nhasi muchato waperera pano dare chikandiya pazuva ranhasi inini zvako hatichada tichasangana parudo rwevana inini kandono ndinochikoma chandinge ndinacho usagumbuke ininiwo ukaoneka kuonono mukadzi waunodawo inini handigumbuke ndichimuudza izvozvo Roderick inini zvako nhasi handichada mudare rachikandiya tinosangana mumatambudziko evana ndinotambidza mariyo tambidze ndinokwanisa kutambira kukuru ndisina kutora chikopa chiyapendi pana unofara mhosva pamberi pamambo mambo havatonge double kick unofara mhosva right iwewe chisuko uende naro kuno munhu waenai kana baba kana anga varme yako usipotana nhasi ndarambwa nhasi mudare muchikandeya kudzoka nenhingiro mariyo kana kuita zvonei pamusoro Changamire muriri pamberi penyu vanetsana vakati tatova nemakore tisingapindirane mudzimba vachionerana uyo haudai uyo haunake vakadii zvino asvika pakuti inini regai nditi mambo vandipatsanure ndimbogara chero taita vana usina kubvisa pfuma vabereki vangu asi inini chiregai ndizorore iwe tosangana pakuchengeta vana saka ndichipatsanure mambo umwe nomwe araramo ari kwake vana vari kutema pamberi penyu mambo mambo vapatsanurwa vaviri kuti chigogo anomukana asungwa nemurayiro akukwanisa kuenda kunorwawo neanomuda nomurume zvakare asunungurwa nemurayiro akukwanisa kuenda kundotsvagawo waanoda pasina anoramidza zvichireva izvo kuti chigogo paanobuda kubva muno kana pano anenge achitomudawo akutotora mafoni nhamba tekiteki nakatsana naiyeyo murume paanobudawo muno kana pano mukadzi ari kumudawo yatekiteki
hakuna charambidza